Ini ndaitawo dambudziko. Ndakanga ndakawanikwawo kuzhombe nemurume wangu. Ndikaita vana vatatu, umwe akafa gore ra 2018, musikana akanga ava ne 15 years. Dambudziko kubva zvashaika mwana wangu. Mwana uyu haana kurwara, akangomuka akaoma, achangobva kumusha kuna vamwene, vamuti auye ku holiday. Zvinona nhasi ndiri kumurota achiti, handina kufa ndiri mupenyu, Nditsvagei. Tambofamba zvechiprofita handizvinzwisise. Umwe ndakanzi mwana mupenyu ari kushandiswa naamai vakabereka murume. Kwakawanda ndiri kunzi mupenyu, vamwene vari kuziva kune mwana. Manje chiri kundinetsa, saka kureva kuti takaviga chii chaizvo. Patakaviga nekuti tiri kunzi hapana chatakaviga. Patiri kufamba hanzi mumvuri, pane vakambosanganawo nazvo here? Please ndibatsireiwo, handisi kurara hama dzangu. Zvandishungurudza ndoitawo sei veduwe, nekuti vamwene vangu vanongotaurwa kunzi havabviri kubata bata. Dudzeiwo veduwe kuti ndoita sei panyaya iyi.